uni mwana wa Kaningo anurapa shini umari Kaningo oyo rapa vana Kaningo arapa vana Kaningo mushe funga kwambo yapana kuchichema sebusa tanizibina kajoinidziwa zvinhu zvakufamba zvakanaka mhino zvinopera here izvi. Aiwa sho chokwadi sekuru asi ndikuona machanges handiti pane kubva pane zvamakaita kusvikira parizvino ichokwadi pane zviri kusanduka ichokwadi zviri kusangana nazvo ichokwadi. Pane munhu akaona video yako South Africa akazokufonerawo kana sekuru mukomana anzi lakuyo zvaari kutaura ichokwadi pachikoro ipapo ndakapadzidza ende akauyawo panapa akatestify akauya ega kubva kuSouth Africa but dambudziko rake ranga rekuti iye anga ari ngochani anga ari mukadzi wengochani ane ngochani hombo zvikomba zvako zvakudara nazvo zvichiroti pachikoro apa patoone dambudziko mwana wako padzidza ipapo unosangana nemiedzo yakangodaro saka nhasi unoudza chiruzhinji reZimbabwe kuti dambudziko ramirawo sei? Nhasi unoudza reZimbabwe kuti kubva pandakatanga kubatsirwa nasekuru Kaningo ndiri kuona machanges nekuti kana njere chaidzo dzaitoita kunge hadzisi right but pari zvino ndinazonzwa kuti ndava fit ende handina kana panoti panorwadza nekuti nyama dzemuviri dzaitopota dzichidzimbawo zvimwe dzenguva kana kunzwa kuti aiwa njere dzangu dzoita sekuti dziri kurasika but ike zvino ndinazonzwa kuti zvinhu zvava pamwe chete ende ndinotenda nerubatsiro rwavo kandipa zvekuti seni semuimbi ndine kambo kanofanira kufadza reZimbabwe kana kuti Zimbabwe yese kana kuti hameno vachateerera nevachanakirwa nazvo. Wakatondiimbire? Ndakakuimbira. Faster. Handiti. Saka nambuya vakati chii usati wazvakawaimba? Vakati chii pawakabva kuno? Vanambuya? Vanambuya vakafara chaizvo. Nekuti vakatondibvunza kuti kwakamira sei ndikavaudza kuti ndikavatsanakurira kuti ndikasvika kusekuru vakanditambirawo zvakanaka vakandiitira zvinhu zvangu vakandiudza kuti zvinofamba ende ndobhilivha naizvozvo ndiri kuona machanges zvichisanduka naivo vakafara naizvozvo vanambuya. Handiti. Vakaratidza kufara nazvo. Havana kupa Sagare Nzungwe? Sagare Nzungwe havana kundipa. Saka iwewe tomboti nokuimba kwakuita pane vaimbi vaunotarisa uda kusangana navo here kuti vambonzwa kuimba kwako? Vaimbi varipo waunosangana navo waunoshumura ndiani kuti denhenga arimbondibatsirawo pavaimbi vakuru pavaimbi vakuru wandishungu naye chaichaini ndi Kilati hadzi kana uchizvinzwa nalaki lakakukumbirawo kuti iwewe musangane. Chokwadi ndinoda kumbosangana naye mukumbira kumbe mukumbira chero nemwoyo unoda nomwoyo wamwari kuti akurita mwoyo wamwari iye angouyawo kwauri angouya kwandiri kanti ukandienda kwaari ndoenda kwaari kana zvichiitazvo hazvichiitazvo chikumbiro bhosi aiwa achiponi nacho aiwa handingati hangu chiponi nacho but ndinoda kungoedza kuti ritise basa ndingati like ndo zvamunozunzwa sezviri muropa ichokwadi ndizvo zvimunyatsokufamba izvi. Kaimbo kwakatembera kanoti kudini kuti mbotorera muchana kambo kacho noti excellent handiti zita rangu sekuru vakandifonera vakati uya vanga vanzwa kuti ndiri kudziya ndakafonera Robert wemiti yazvikanzi kodiwa chero vari kuIndia. Hello sekuru ndiri muzukuru ndakajoinisiwa ndiri kuskuru zvikaisvika kuno kuFidelity handiti wakajoinisiwa sataniki ndikati zvikai zvinopera ndikabata mari shuwa vari kutora ndodiko sekuru Kanengo rubatsiro sekuru Kanengo ndakajoina sekuru Kanengo handichada sekuru Kanengo ndodiko sekuru Kanengo rubatsiro sekuru Kanengo ndakajoina sekuru Kanengo handichada sekuru Kanengo makazviita ndine kutaura nguve reba ndichingotambura ndoda rubatsiro ndapota mari yandakabirwa dai ndine kamota wopedza ndorota dzekumarinda mudzime pavekavhura masuo ewe suti inopinda sekuru vakati ndipupure oyo Aparo ayopedza
utonapo zvesvi anosendera kumano midhobva kasati karekodwa toda tikarekodi kana zvazvichiita but mari yacho yekurekodha mastudio acho haasi kubatika kwatogara kuna kana studio kwakatosara zvisingaiti problem netika ndeyekuti kunoshayikwa munhu anotisimudzirawo zvichemo asi dai anga aripo zvo zvese unoona sokuti zvaibudirira. Saka Killer T unoda kuonana naye uneshungu unoda kuonana naye ndine shungu yekuda kuonana naye kuti shungu yekuda kuimba naye zvaita ndipo pane point kuti mungoita match tingoitawo collab aiwa zvakanaka. Killer T anzi kana uchizvinzwa nalake anzi ari kukumbirawo kuti musangane namba dzako achasiya chakufonera iye kana achinganzwa kana mafanzi yake kana ane namba dzake dza Killer T dzacho namba dzako unosiya namba dza Killer T yangu handina zvangu saka tichaita kuti iye akufonere. Saka zvakadaudza vamwe vako vakajoinawo satanism vari kutsvaga rubatsiro kunze uku nekwanyika kwawanga uri ndezvekuti chii? Zvandovaudza ndezvekuti kana mukaona muchiri kutevedzana nezvinhu izvi kaizvo hamusati makuziva kunoenda neupenyu ndinokumbira muve nepfungwa yekuti musiyane nazvo kakuti nechidokwa dokwa kana neshuviro dzekuda kungonzi muchenesewo panyika mazita enyu achene asi vanochema nevanhu vasachema nemazita enyu ndinokumbira musvike pasekuru kanemu mubatsirike nguva ichiripo nekuti kana mukazoona nguva ikapera vamwe venyu muchapedza hama handitika. Aya tinotenda mukomalanye nekubatsirwa kwamakaita tichitendawo sekuru kanengo zvakare nekuti ndiwo akavobvuka ndakamboya neshoko chete kuti sekuru pane muzukuru atamburawo vakangoti angauye havana zvizhinji zvavakataura iwe ndokuuyawo ndokubatsira saka toda kutenda sekuru kanenge norudo rwavo nekuti toziva kuti aya vazukuru vakawanda vacharamba vachiuya futi nedambudziko iroro akatoita kuti kukumbira kuti vaitese vatovagamuchira nekuti ndo vato mazvikokota ndo makanzi matakanuri musataniziva handitika aiwa tinotenda sekuru muro yanga agudzikana unotakanura zvechunopakanaka uni mwana wakaningu anorapa zvineiwo mari kanengu uyo rapa vana kanengu arapa vana kanengu